naro dineo naro naro dete buwe naro dineo naro naro dete buwe naro dineo Wazi makasimbere wasukuru. Makasimbere wasukuru. Mwemba nyamari. Bura zindu wanyi nzo. Ai mabadi nzo. Mabadi wasukuru. Mwemba nzo. Azi mimi nzo. Kuhungu nzo samanya. Isipano takakhala tikhala mthengo, tinkhala tikuzati nzo inkhala chiri chinthu chikulu, tinkhala chikonda chinthu tunango. Azi sino zati nzo kana igara msango nzo imuka hombe inotsika tumwe tumuka. Tamulani wewe kukhala ukondewa ndiwe. Anse iwe kutsikwa ndiwe. Amene sekuru ino wana zalani. Richard man. Azi Richard ndiani? Yangana tsopano pakukhala na mafoto. Antalisa pali waogala ne matambudziko. Chokwada sekuru. John Mbani. Andi John ndiani? John ndiye mkomana wangu. Yangana tsopano pa iwepo wabwera kuti lero ukhale kuthandizika zvintu zvimuzviro zvekufuna zvimpitise nkhani za farasimendo lero. Antalisa nasuno yo ozobatsirika chitalisa zvinjo zvale tumpinze mna erufu nasuno. Khale tikunyazisa tiwepo pita kwanyabeze anyabeze ankhala kuzoleni. Azvigayo zvanyadzisa kuti wewe waenda kunganga ngati aiziwe. Pasere mazi katatu. Mama. Tirano mwepo nkhani kumenyana mwepo ngakarumira kuti wanzo wanyanga zingero. Tangani. So kunopa vuta utenda. Asi pali chino wanesa urwere. Wanesa uko sekuru. Nakakhala ndikuyang'ana wakwatama mwepo. Ai ndakazviona wakafamba. Natenderera. Kuzvikhala zvikumaramara palibe. Kuti zvipere hapana. Hapana. Pamwe padzukuru. Anzi papa zukuru. Ndakakhala ndikuyang'ana mbumba mwana mwepo. Ndakakalisa mudzinza menyu mimi. Munangu ankhala kula Richard Mfiti. Wamanikaita kuti Richard Muroi. Ananga kula Ambo Bongo Joshua Muroi. Wamaita kuti Joshua Muroi. Ndimwe zvone. Andizvozvo here kana kuti kwete. Ndimo wana sekuru. Isaiah man. Anzi Isaiah ndiani? Mwana mkoma wangu angalisa. Pamwe pamuchitana pamwe. Anzi mimi baba muri kuita sei baba? Mukumana pafupi mukuzana. Anzi mukusangana pamwe mwe ngazi na mamuna pamwe patakumana pafupi kuzana ndulelo. Anzi mimi kugara kwamaita ngazi nemurume mukugumana here kanti pane zvamungogumanirana baba. Kwete. Suduka. Ai zvakanaka here. Akali sekretari paiwaje. Anzi angalisa bhuku baba wake. Ndoto zabwera kuna wewe. Ndo wakazoya kwauri. Tanguranyi iwepo ulibe kumpasirambo kuti iwepo ichita ishudundo wangu ine pano. Anzi seiwe usinambomupako kuti wewe ita mutedzero wangu iyoyo. Ibaba ndakapaimba kwa baba mkuru nokuti ndio imba yangu chaito matazopaimba kwa baba mkuru kuti ndiaite mutedzero wangu. Atingazotora ini wangu wandabereka aite mutedzero wangu. Tiri mudzinza zvaifamba zvakanaka. Nzeresa kumbo. Anzi pfungwa dzako idzodzo.
palibe bzinthu zakuipa zvandikulera pamwepo panaisa imwe sindikukhala ndikupeza mtima mwache mukukhala mukuwawa kuti ndipano pai wanga ndipano ngakhale sekretari thango lanyi ni pano usekretari kupasirwa nango nawene pano anze abhala kunjanzi pane zvakaipa ipapo nenge moyo make zvikumurwadza kuti wangu angati sabhuku nasino sabhuku uzopiwa vamwe sei pana madzina ndikhala ndofuna kumbadzivambo adzukulu anzi pane mazita kuti ati ndiziwo vazukulu anditi babyloni bana anzi Babyloni ndiani Babyloni mwana mkoma wa Joshua mwana womukoma Joshua Taulisei wangu. mwana womukoma wangu unziwa kuti anautenda pomo ungati unewepo anzi unoziva kuti ane urwere futi nenge waunawo handisikuziziva anautenda wanjinda pomo anzi ane urwere wekensa futi uziziwa nini hamusiuziziva egi mbani anzi egi ndiani egi muzukuru anautenda wanjinda basi anzi ane urwere wekensa futi unzidziwa unizalini anzi unochiziva here kana uchisiva anongoziva kurwara kwake sitso panopa ndakakhala ndikupeza manja yache na minyendo ankhalalibe mambo anzi apa ndakazviona pali zvinosoma makumbo yake nemaoko yake anogara asina simba pakuyamba adayamba ali kumamuna ali kumamuna kumweko kuyamba kuzizira siku kwatama ngakakwatama lini anzi akatanga ali kumurume ndobva atonholeka kuti kana kufamba ngasingafambi anadzina kugiribeti mani anzi anesita kuti gribet ndiani mwana womukoma anankhana njinda basi anzi ane nhawe yekensa futi uzimba basi anzi wazvinzwa sinkhana tikula ndipano njibozi nekozi imwe anzi inini nhawe yandikutaura imwe chete nemwe chete sharoni bani anzi Sharoni ndiani mwana wangu anankhana njinda basi anzi ane urwere wekensa futi imwepo nawe kudabwa kuti dzimwezi zikuchokera kuponi kutenda mumuyi kukhala kutenda nombozi nabozi anzi inini hamusiuchamisika kuti izvo zviri kubva kupi ungative musha mungogara mune urwere humwe chete nehumwe chete zvikundinetsa vasekuru zvikundinetsa zvakanyanyisa shuwa akatofona kuti handisi right kunobasa anakweza anzi akakuudza akafona ende kakuti uyaku ndoba ukabatsirwa nkhani idapita Filipi imwe ndiyo mjakhala mujipeta mwenseni imwe anzi nawe akapinda Filipi ndoyo amchagara muchipinda mese mimi palibe nkhani yabwino ndikupeza mwe anzi hapana nyaya yakanaka yandiri kuona ipapa Filipi mbani anzi Filipi ndani dangwe rangu ini pai wacheki anzi baba ake egi ende baba si ndikakhala ndikupeza pamwepa adambopita Mozambiki achipata chito kumwepo anzi ndichizviona baba akamboenda mumozambiki achinobata basa ikoko palibe chitapoda hapana chakabuda hapana yang'ana tsopanopa iwepo palibe chikukulambukomo achitarisa iwo nhasuno hapana chikubudawo futi ndipangu pali panikukoza nkhani yakupita Filipi imwe nayekupita iwepo injibozibozi ando zvandiri kukuudza kuti nawe kupinda Filipi newewe imwe chete pamwepo wakhala yang'ana pamuyi palibe munthu abwinobwino pamwepo mkazi mnango akugwafali mnango akakhala kupita chito akakhala kubzimba pomwe achitarisa pamusha chaipo amwe akudwana kupfai mwacho akuita akuzvimba sekuru izvozvo kuita izvo isi pano kumuyi kwathu mdzukulu asi sisi kumusha kwedu mzukulu ndikakhala tikulewadzirira kuti njakapo asi kachitaura zita kuti mchakavu tinkhala munthu atofereseri kalikali techitaura munhu akafa kare imwepo kumuyi kwano ungakhala mutaura kuti njakapo mulewa anzi mimi musha kwenyu mukamchiti mchakavu mutaura mbiti sei ichakabva munhu akafa muchakabvu pano babangu muchakabvu aiti muchakabvu ari mupenyu akhali pademu anzi angani musoja yang'ana anadzukulu ada kuti chitirani zvakuipa pamwepa ndambodi kukhala kuzondana mumuyi mwani imwepo mdzukulu ndikakhala ndikuyang'ana mulipo fiti imwepo tasai baba akakuitai zvakaipa tasai chitarisa kati musha wenyu hamuna urori umba mwemweno munyasonza zvakanaka si adakhala pita kutenga mankhwala yakuchita kuti thupi rache ikhale rikulimba nkhani zafademu hanzi ndokuti akaenda anotora mushoka uda kusimbisa nyama dzake nenhau eusoja kupita pomwe kupha munthu kumutengera kubiri kupita kamanga rozho hanzi kuenda futi kuno uraya munhu kumutorera mari kunosunga shoko
kumanga shopu nzali kumanga shopu Kuvaka shop. Ndizo sai. Wakawaka. subiri mwe adamangisa na we ache mwe Anzi mali akavakisa yo haisi yake. adaminya muntu na mululi Akalowa munhu nepfuti. kumtengera kubiri Abva mutolera mali. yang'anani tsokono pomwe makhala ngasereriso Achitarisa inasuno ngati mushamane ngozi. si yang'ana nkhane njinda ate kuna wepo na njinda pomwe Achitarisa nawe kensa kana kwauli wewe une kensa futi. ndopa tudachokera pamwepo mzukulu kulati nkhani ya njinda kulati pana munthu adamenyona mululi kasereriso akamweko Anzi ndoba zvakabvira ipapo muzukuru. Munhu akalowa nepfuti. Ndoba atangira nawe kensa ingozi iyoyo. tsopano pamwetseni mumuyima kukhala mukulatana ndiwepo ndofiti kuchokerapo ufiti ate mukapita kwa profiti yali mchuziwa ibzi na ibzi anangwa nkhale akunama dzukulu Anzi wala inasuno ngati mushamane makonangidzana kuti ndiye uyu amakaenda ini pale ndifuna ndikutula ti munthu pana ufiti palibe pakakhala palibe ufiti palibe nandikunamiza munthu Ana sekuli ningana pagara pasina uroyi pane pasina. Ina ndidi kunyepera munhu. Wasika sekulu. zikhala zikumala dzukulu siwabwera zvikale zvikuthandizika Anzi zvinopera muzukuru atiti waya kuti ubatsiro zvipere. kumala kwa bzene dzukulu zimwezvi Anzi kupera kwazvene izvozvi muzukuru. paufakhala paufunikana paphikiwe mowa Anzi pakudikana kuti pabikwe doro. tsiku la kuphikiwa mowa limwe lukasereriso kamweko kankhale kakuwera Anzi musinobikwa doro iwo kaserisa kako kanouya ngozi iyoyo. kumbumbe yako iwepo Kumuli yako iwewe. kakakhala kakwira kankhale kakudzaliwa bzakankhale kakufuna Anzi kana ndinga kutaura zvanenge chida. azvimba Ozvinzwisisa. kasereriso kamweko kakakhala bzakankhale bzakaliwa zvimwe zvino zvofunikana kuti muchite mwepo Anzi ngozi yezvanenge taura izvozvo ndo zvamufanira kuti muite. kakakhala kuzara ndipo kufunikana nyati vhiti mukufunikana kuti mpite kumweko mbwerezere mpasire nyati vhiti zidzo zvikhale zvomwalawala Anzi kana makatoudzwa kuti dzali pakudikana kana mombe 20 mofanira kuti mombe 20 zozo muendese ikoko zvigare osi zvapera. mkuenda mufunikana pagare basi Anzi kana dzakatoita 50 mofanira kutobhadhara chete. mukauziwa ibozi mufunikana pagare basi Kana makadziwa 1 bhadharai. mukauziwa kuti palibe Makadziwa kuti hapana. mukauziwa kuti pakufunikana kamkuku kasvipa mukamangirire mkosi mupite mukatairire zvikwezvo basi zvomukhala Anzi kana makadziwa kuti kana huku itema moisungirira muhuro moenda notairira. Anzi ndizvozvo zvimwe chete. wamanzi kuti andoreva Anzi wanzwa here muzukuru zvandataura. Ndikuziza wasekulu. ndadati tani Anzi ndataura kuti sei. Anokuzosho. ndadati ndipani ndadati tani Anzi sekuru vataura kuti kudii. nambori utani ndikumva iwepo kukale Anzi haufanira kuti ndiri kunzwa. sindikupedza pamwepa iwepo mtimo wako waminya mazhi pamwepa Anzi ndiri kuzoona baba kana yako yalowa stereke. Sekulu zatambudzika tabva. Vatenderera nyika ino. kuna nkhane njoka pomwe ndikupeza mwana chirasiwa mwe Anzi pane nawe nyoka ndiri kuona futi mwana achirumwa. una nkhane njoni Mtwana nawe John we. zvimwe zvinzikolo kukhala kwazvikuchita kuti zvikhale zvikumaramara pamwe panofanira lino kuona mezi Anzi izvozvi muzukuru kuti zvipere baba inini asina kuti ndikunyepere. kufunikana ndikhale papikiwe mowa Anzi pakudikana kuti pabikwe doro pakuisa chizimu pasi kuisa midzimu pasi. zvifunikana lini iwepo uri wekha Anzi hazvidi iwewe uri wega wega. zvifunikana iwepo na mbumba yako yetsene Anzi kuda iwewe nemhuri yako yese. waona Wazvinzwa zvakanaka. uite uze mbumba yako yetsene kuti muya abale tikukhala tikuzondana iwepo ndikakhala ndikupitambo ndikhala ndikukurata iwepo ndikuratambo basi Aiwa kasvika unosvika unotaurawo kuti aiwa hama dzangu nhengi dongo gachingonangana. sipamwe padzikolo zvandimbachita ni pano ndimbachita zvinhu zvakuti iwepo mbadziwa iwepo ulipo kuwera kalepo pano Anzi ini mzukuru ndoita zvokuti uzive panapa anzi anobvira mupawa yakare here pano. Pamukauya paya. wanichoka kuna joshua lero bwera mwi pako alipe Anzi pakabva kuno kujoshua akasvika pamba vako hana. Akazosvika mwene musomo. adamanaliti kubwera kumwe pako Anzi akagumisira lini kuuya. Kare.
achibata kunala pakafama madzikoma aisa anakuwe akaimaniwezo ndo pakatutanga kuti sikokomba mwedzi nditi pano ndochichitisa dzukuru kuti mupatane paubale nambodi kupambana pamwepa palibe ufiti pakubata kwamnachitwa ine hanzi izvozvo ndindakazviitisa vazukuru kuti mubatane paukama vanza vazukuru takasvika tikatokurukuranana kuti hapana mhepo here chichitaurirana kati mbeyangu ake muprofiti manje hachisaza anogara ari mukuru amenipo panga chiri ndibvunza sekuti kana achinge taita izvozvizvi vanenge varamba ndoitawo sei palibe nzukuru hanzi hapana muzukuru sikukana nkhala kukana lini nzukuru anokuti kuramba harambe muzukuru ndopanakhala ndikukuza nkhani kuti Joshua alibe kubwera pamwe pako ani ndopa ndikukudza nawe Joshua kuti haana kuya pamba pako ulati kuchokera tsopanopa mwetsene mukukhala mukuphatirana pabodzi mukukhala mukumverana hanzi apa kutiperedza kuti kubva pali zvino so mese makubatirana pamwe chete makuwirirana palibe mfiti pamwe padzukuru hanzi hapana muloya apa muzukuru sindikakhala ndikuyang'ana tsopanopa Joshua adakhala dziko linango ngakhale gweru obula wayo pamwepa akakhala kuprofita machi pamwepa hanzi Joshua akambogara kulemwe nzvimbo kugwereka tubula wayo asi aiprofita zvakanyanya varari pasei tsopanopa adafungidwa hanzi apali zvino akavharwa kuti kupeza mungati angachita palibe hanzi kuti achiona sezvaamboita kumashure haachazi kuona akatiprofitali angachiprofita angachiprofita shuwa zvakanyanya ipana ndikagera dzukuru hanzi ini ndandiripo ina zukuru kaita sei ini pana dzukuru nimbathandiza vantu zvinhu zvichikwatana hanzi ini nazukuru ndobatsira vanhu zvichifamba zvakanaka sisi zvinofunikana ndiwepo uchite zvinhu zvanokhala ndikukoza zvimwe zvire zvinsene zvikhala zvokwatana hanzi unofanira kuteedza zvese zvaunenge wadzwa nasekuru una zvinhu zvako zvinokufambira tsopanopa nkhani ndofuna ndi pano mwana wako ndofuna ndi mudhadhadhali achite bwinobwino si nkhani yenjinda imweyi kufunikana kupapika momwe tikhale tiri kudairira alibe kubiri ndikufuna nzukulu panamwenza kukhala kufuna ndewo akhala kufuna kubiri omu wawe ni pano ni mamwalini panamwenza kukhala kukumbuka tini pano nkhali kufuna mowa nawe zvimwe ndofuna thandiza wewe hanzi apa tachiti kwasi tirape mwana wako uhere upere kozoti izvo zvenhengi zvekensa mukati wemusha zvinofana kuti zvirasirirwe zvipere asi sikuoza ndakaona ini ndachiona pagirazi ndakaona inyoka yaimwa kuzasi pagirazi ndinoita sei ndakaiswa machukasi ndakaiona pagirazi ichiyamwa chabwena nzukulu hanzi zvakanaka muzukuru si pamwe panzukulu hanzi ipapa muzukuru njoka imwe ndakakhala ndikuyang'ana ndifuna lini kuti ndinamizire munthu nakuti adakhala taferesere hanzi muzukuru nyoka ichiona asida kuti ndinyepere munhu nokuti iye akafa njoka imwe ndakakhala ndikupeza ine munthu wautima mweyo hanzi nyoka ndakazviona ine munhu mupenyu nawewo ubale wako iwepo munthu wadiri mweyo asiriwe ukama hwako iwewe mutorwa ungoona azvinza muzukuru mwe mwana mulibe fiti mwepo hanzi mushamenya muna uloyi fiti unkhala nakuzi nzukulu hanzi uloyi une dzinza muzukuru unogara nedzinza ndiwe dzinza kana mukumba inango ilibe fiti mwe mwana mwe mulibe fiti mwepo pane rimwe dzinza risina uloyi iwe mushamenya muna uloyi adachita dhokipa adakhala tengati hayi ndipano ndilifa demu one kakhala ndiku adzukulu ate iwepo ndiwe sekretari namboto takakhala na vantu vamwe pali kuaphata dhokipa unkhala upeza munthu ngati chitsirutsiru tine pali ufita nkhala ukakhala kwadoda pamwe pali nkhala munthu mkulu pamwe ati hanzi okuzvinda muzukuru zvakufanira uri sabhuku inenga aufanira kuti ukanganise vamwe wako unenge uchishanda navo unomuona nge akadzungaira asi usiku ari munhu muhombe azvinzwa yang'ana njakabva adatenga mhambo ati ndipana ndinifadhemu mbumba yensene yakukhala yakuonera na munthu mbozi hanzi chitarisa nhasi uno musoja yakatora chitanzi haini ndatora mishonga kusimbisa soja angu chitarisa dzinza nhasi uno rakupera neurwere humwe chete ndikayang'ana lozhimwe kuyang'ana mulibe chinthu zipano chachita chani hanzi ndakatarisa shopu iyoyo pali zvino so haina kana chinhu chakaita chinhu
Wasika seguro. Chada chiri chani pamwepo. Achakaita chii baba? Mukukhala dzukulu ufunengana kufuna munthu mnzako ngati kutufuna kwa nchita iwewe. Awani mukugala zikulu unafana kuda munhu mumo wako sekuzvida kwaunoita. Sikakhala na mtima wakuipa mnzako anguchitirambo mtima wakuipa basi. Hanzi wakagala une moyo wakaipa umwe wako anokuitirawo moyo wakaipa. Muimbire chimbo chimbozi mwe ndikhale kwachaira lekera kuyang'ana sabuko. Gore mwana kutakura Zikolo umwe choko banji bule banji. bana. Choko banji bule wote. Fendera ko kuno ngvera na. Azabuku iyo choko banji hapo. Lekera kungura zosha wangu uliba ulindu. Azabuku lekayo kungura zosha wangu uliba ulindu. Azabuku lekayo kungura zosha wangu uliba ulindu. Hanzi kune zvekutaura here muzukuru? Zvekutaura anenge achizobika doro racho anenge ari muzvakaita sei? Pankara pakufuningana sabwira wako iwe kunafunga ndapike momwe. Hanzi pane pachidikana sawira wako iwewe ndafa tabike doro iri. Pamwepo pankara pakufuningana nguo ifuira ndozviretu na ichena pomwe ndozviretu. Hanzi papo pane pachidikana jira rewhite 2 meters kozoita reblack 2 meters. Ankara patiwa nechizimu chimwecho ndiankarafuna amangiriro ngozi mwezi. Hanzi anenge abatwa nemudzimiwo ndianosungirwa machira yayo. Tsiku rimwero ankara patiwa nechizimu chimwecho mungakhala mudzake tsiku chizimu chimwecho chapatirira zvokotama bwinobwino anzakhala kutenga mumwe wensena kudzithuririra imwepo kumpasira nguo imweyo ichena naisvipa. Hanzi zero pakanoti mudzimu ichabatirira andidya Ifuira nechena. munotanga jira litsvuku nere white. Akakhala amaliza kuzvithuririra muwawo imwepo kumangirira nguoyo ichena nefuirayo zvinkana zvokumaramara pamwepo. Hanzi kana kapedza kuchidurura doro riya ndidya imi munotora jira litsvuku reremo musunga nere white iri. Chizimu chimwecho chakakhala chapita kutenga kankuku kasvipa namatrosi nampiririri zitatu. Achi mudzimu ichocho kana chaenda kutora kahuku katema nemhiripiri nechina yanga uyu yenenge yehuku matosi ehuku. Achinkhali chakuvenga Nechihari chokunhonga nawe chakunyumba pamwe. chisiri chepamba penyu chokunonhongawo. Ndipo zvitipo sekuru vasikuru Zviri kumwepo nzukuru. Zviri kwauri iwewe muzukuru. Ukakhala kuzvifuna kuzvichita ini pano palibe zvinchita ukakhala kuzvifuna kuti ini pano ndikhale ndigwere zvinchita basi. Hanzi kana ukala kuzviita ini ndisiko zvinoita kana ukala kuzviita iwo sekuru variko zvinoita. Ndokukhala kumara kwankhani kumweko. Hanzi ndiko kune kuri kupera kwenyaya dzese ikoko. Ingana kukhala kuyang'ana mwana wambali wako yopo baibitu umweni kakhala nikumuyang'ana ipana nadeka bwinobwino muyo tikhale kuima palibe. Hanzi ona ndikuona mwana wawe baibitu uyu akanaka zvakanaka asi ndikuona musha hapana. Singona chisho mwene. Ati mwana wajeshua. Iwe pano ndipano topezana kakana. Hanzi iwewe neni takambonana kale. Pamwepo mfangano kumbuke bwinobwino pamwepo. Hanzi papo zvechida tunyaza kufunga mushe papo. Sigawe ilimba yambira kumashuguliro. Hanzi zinotangira chi? Kukutangira. Mwana. Wanyesonza zvakanaka. Sikwa kuyamba twakhala twakatama bwinobwino zati kwakumalizira zvongatama bwinobwino. Hanzi kuti kwekutanga ukanaona zvafamba zvakanaka utozati kwekupedzisira zvinongofamba zvakanaka. Ukapita kwanyembezi ukaudziwa zvakudziwa iwepo zvonkhala kudziwa kuti zvimwezvi zvonkhala zvakatama bwinobwino. Ukaudziwa zvintu zvonkhala ukudziwa lini atema nkhwala ukakhala pasiriwa pamumbala ukapita patengo nkhwala ukataya pamwepo. Zvafana waenda kuna ukaudziwa zvinhu zvaunoziva unofana kuzvitedza sezvaunoziva ndidya zvinhu zvausinga ukaenda futi kana kuudziwa zvinhu zvausingazive
ndio bwana shika pa road kana kutozi azvo sinomuzana sangana nazvo alisati ubvatachi shonga we sinkhani yana zikuli mwenji muone mwenji ari kuti nyaya yenyewe yazikuru idiki zvinkhana zvomulamala hanzi zvinopera pamwepo muntu na muntu akulira na mzazi pamwepo asi ipapa umwe nemumwe anenge chichama nemumwe wake si palibe muyo ulipotenda nokuti hapana musha usina urwere zikukhale kukweye ng'ombe zikukhala zikumala nakufera utenda hanzi kuti kuchengetawo ng'ombe ledzo ng'ombe dzikupera dzikungofa sina tsaruka zvisingazvisike futi uliati palibe chamukhala mukuphatirira imwepo thangwe pana munthu adapewa atengera zinthu zace yakakhala kufunambo kubiri adakhala kufunambo utima pomwe hanzi apapa kwazvamungaitira kuti pane tori nemunhu akatourayiwa asi munhu yange todawo upenyu apa kuti akatolerwa kuti mali yake aitoda kuraramawo chakuna zikulu asi zvakanaka zikuru chakhala ndikupasira kumbira kuna siku dambudziko randinaro iro machuga kuti aivangu andichitungamira kuti ndibviswe nokuti ndakambopiwawo makwara nevamwe chinzi dzekudzora kenza mafundo ekenza ndakasununguka zvimba nzukulu munkwara yamweyo ninkhala ndikukupasira hanzi mishonga iwowo muzukuru ndinokupa ate pamukhala kudzichita iwepo mukhala chose uchibuyo hanzi wopaocheshenso unobviswa kuchubu iyoyo mwana wako uyo ankhala achita bwino bwino pomwe ai mwana wako uyo anenge apora araiti uyo khala kupika moyo pomwe waonekwa kubika dole ipapo uzvimba wazvinzi nkhani yotenda ikhale mwavara hanzi nhau eurwere igare yapera si pakakhala ulibe kupika moyo moyo zvinhu zakhala zvikubwerera pomwe hanzi nokuti waleka kubika dole iroro zvinenge zvakuzodzokera futi unoyanzura muri munhu sekuru vataura kuzvimba ndini ndozvimba ndiwe nzukuru ai ndiyo nzukuru palibe zvinango nzukuru palibe tione ngati ufite kumwe kwaudabatuka iwepo palibe ufite kubwera uchokera kumwe kwako mphepo imwe ndikukhala kuchitise kubweresa muyi palibe munthu akufunikana ndakhale mubwino si mwe akufunikana ndakhale alibe ngazi hanzi haisuti mhepo yamwe kubva kushe kwako mhepo iyi ndio yekukonzesa izvozvi zvokuti mimi musagare zvakanaka neava futi ava vanenge vakutoda kuti ava vatogara vasina mukadzi chabwino zvekutsidzikana si pana anthu azinji mankhwala munzakhala mungupasiriwa si mutenda umwe akufunikana lino tapite kumwe akufunika tabwere kumwe achita bwino bwino hanzi zvakanaka zikuru sunungukai asi murwere uyo hafa aende kumba afati aende kumba aright apora ndi chabwino tsidzikana munzakhala mupasire mankhwala akuita mujija kumwe ai zvakanaka isunungukai mese munopirwa mushonga nekunojera mberi ndekutodzoka naro zvino idzi nsenenyamurani vachoko panja munzapasira mankhwala namboti kudzinyamura panja bzilibe kuika mankhwala hanzi takura mberi nazvo panza mfana kuchitakura kuenda nazvo zvisina kuiswa mushonga imwe kumocheserewa mulibe muri uyeserewa hanzi mi mabvisirwa muna tina ikanyimbo mwana hanzi regai tarisa zikuru kana zviripo kana pasina hapana vana vamwe ndanga ndichiti magarika vana vakala vachita mukuru pachinhu vale nambodi kuchita zvinhu zvamambo hazoona munhu wakagara waita mukuru pabasa haufaniri kuita zvinhu zvesimba siku zinango dzatengana dzinamano zvinhu zvakala zvokurasa murumbo yangu hanzi imwe zuva rozvituma zvine mazino zvipesa zvichingoruma vana vako zvinhu zvakanaka ikanyimbo vana vangu ndanga nditi magarika vana vangu ndiri naurana vana vangu ndanga nditi magarika vana vangu ndiri naurana vana vangu ndanga nditi magarika vana vangu ndiri naurana vana vangu ndanga nditi magarika vana vangu ndiri naurana
vana vangu ngavachitimagarika, vana vangu tirunauranda, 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 vana vangu ngavachitimagarika, tirunauranda, vana vangu ngavachitimagarika. Achi Ukwezi yani? andikona chi Ndichimbakhala chimwinya chimwechi. andochoka irowa chochi Chakwena kudimbakire muno. ari zvakanaka muzukuru Ukhale uzipeza kuti uno. ari kunyatsa kuzviona zvakanaka Siyambakhala kumenyetwa kamwe. atikanimboka chirowa kawa Kamwe kakana ndima palibe. adzikaka kapenyere katakana Chakwena zikuru. Ndifuna nimkhale mukangana kuno. ari zvakanaka zukuru ndoda kunyatsa kutarisa zvakanaka ndi Zeze na mamuya ewu. zeze na mamu Zeze na mamuya ewu. zeze na mamu Zeze na mamuya ewu. zeze na mamu Kaka tukapagwere mujendeze bayani. wanzai vajeneka Kaka tukapagwere mujendeze bayani. wanzai vajeneka aiyaye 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 wanzai vajeneka Kaka tukapagwere mujendeze bayani. wanzai vajeneka Kaka tukapagwere mujendeze bayani. wanzai vajeneka aiyaye wanzai vajeneka aiyaye wanzai vajeneka aiyaye wanzai vajeneka jibaizo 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 Omwe pambumbazi ngakhale kunokwene pamwe. adzi papa mulingagale zvakanaka so Yang'ana bzinsene bzinamano pamwepa. aitarisa zvese zvine mazino Ndizvo zvinkhala tikupasirana utenda wanjenda mwe. ainozogara chikupaine urwere hwekensa Ananga nzakhala ndo aini pano na iniana chani tangula zvimwezvo. anzi vamanika kustaka chini neheniya chine chii nechi nemhaka yeizvozvi Abari wanu adakutengerani zvokipa dzukuru. anzi hama dzenyu dzavatora zvakaipa venyu Nambodi dukhala kufatsa tsiku libose. Mbumba zinzakhala zikubonera pamwepa dzukuru. anzi afanofana zarimwe chete mhuri ipava apa dzikutambudzika zukuru Niwono. manyasodza zvakanaka Tambula muntu mboza adafuna kubiri. nenhau yemunhu wani akada mari Ufuna timbane mangirosh na kubiri mwenge chiro. ndini vake shop nemari yemuridzi Tangwa kuti ndifadeni. nokuti ndiri musoja Ndimbakhala na mulole. ndinoti ndinopfuura nefuti Mzungu amkhala kuna muntu wentsena dzukuru. hanzi mwari anoda munhu wese azukuru manzwa zvakanaka Yang'anani sokona paboneresa mbumba yentsene tangula muntu mbozi. tikarisai nhasi tuno mukutambudza mhuri yese nemhaka yemunhu wani Roger bon. apa shop yacho iri kupi Wezera zvimwe zvizvikubani.
kuelezea tunasema chile tokumira mwenye mwenja bila hata na kufikiri watu mwe mmoja tundu zozowela kuna mtu akujinjera kwa kuna zozowela Yeah. mudati mabula zikulu na zokulea bali Ani mashokera wasukule utaona katapala. bamwe bazukulu sine kakhandu kuyang'ana pankhale yakuchosererwa imwe ilibe kuyambira bamwe pamankhale bamwe pakuchosererwa zikubwetera basi Ani da basukulu ndona nawe kuvisira na utangira papa. Kumba magabi ndiko visiro. zvintu zvakuipa zikulu panofanikana pakwere mbuzi yamuropa nezvikubiri zvokumara palazo zvishokiwe ndokuti zvikhale zvokumaramara Ani zvinhu zvakaipa palibe kuchitika zvimwezvo ate zvinango zvinkhala zvokuwera basi sipankhala pada kufungika Ani zvinodikana zukulu nekuti kana mbudzi ropa ndidika. Nezvimali zvisingashandi. Kuti zvinhu zvipiswe zvinopiswa neropa. Mbudzi sheshe kana kuti Hadzi rakabereka kakawanda kana katuwa ndaba. Takula zvinhu. yabereka chete ndokuzvindio ifunikana tsopanopa dzokuti zvishokere zvimwe panje zvishokere gazi rimwe romba rwere zvishokewe zvikubiri zvidheshi zvakumara palazi Ani pakudikana muropa netende zvimali mbudzi netende zvimali. Mari